Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa tadzoka nemamwe secrets and confessions. Let me read for you messages mamwe andakareceiva WhatsApp. Hanzi hello mukomanashi, can you please post for me as hide? Inini ndine zvimwe zvinhu zviri kundinetsa and also zviri kutotishungurudza mumhuri medu, but wacho anoda kubuda pachena kuti ataure izvi zviri kuitika hapana. Nyaya yangu yakamira sekudai. Bamunini vangu, we know for sure kuti ndivo vakakonzeresa rufu rwababa vangu, and now vava kuda kuita rimwe shura. Vari kuti ivo vari kuda kugara nhaka amai vangu. Nai zvirikowo here izvozvo kuti munhu atopedza kuzvara atova nevana vane vana obva anzi anofanira kugarwa nhaka? Inini ndiri murume atori married, ndine vana vangu 3. I am now 36 years old. Mumba medu takazvarwa tiri 4. Zvadaro baba vangu vainge vaine chirwere cheshuga iyo yaingokwira chero nguva. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti mumhuri mana baba vanhu vakapera kufa nechirwere ichocho cheshuga. Vana tete, vana Bamukuru nemamwe madzisekuru vaingonzi vabatwa nechirwere cheshuga, and vose vaingofa soon after vabva kuchipatara vabatwa nechirwere cheshuga. Baba vangu ndiwo mafiro avakangoita, vakangoenda kuchipatara zvikabva zvanzi vanorwara neshuga ndokubva vatoti sarai. Recently pane vamwe bamunini vangu vakabva mukushaya, but rufu rwavo rwakatondishamisa. Kunyange dzimwe hama dzakatobvunzana kuti but ndiwo mafiro acho atava kuita mudzinza here kana zvakadaro zvakangooma, because zvakaitika ndezvekuti pane umwe mwana wavo akafona akabva ati mukoma kuno kubaba vangomuka vava kusagona kana kutaura. Takabva taunganidza mari isusu vari kuno kukujoni ndokubva tatumira mari iya kuti bamunini vaendeswe kuchipatara. Vachisvika kuchipatara kuya takatonzwa kuti vainge vaadmitiwa zvikabva zvanzi vainge vabatwa chirwere cheshuga. Saka tichiri muprocess yekuti tiunganidze mari vakwanise kutransferwa vaendeswe kuHarare, takabva tatoudzwa kunzi bamunini hakuchina mukoma. It only took a few days kuti bamunini vabve muhutano, kutotadza kutaura nekutofa. Mukoma nachi takati tiri munzira kudzokera kuZimbabwe, pane umwe mukoma wangu akangokaruka ati vakomana munomboziva here kuti izvezvizvi kana Bamukuru zvakatokwidza vanokwanisa kutotadza kuya kuzochema munin'ina wavo. Ndokubva tatongoseka paya tikati but uyu hati ndiye munin'ina wavo angosarawo mumhuri mavo. I don't think kuti vangatadza kuuya because Bamukuru ivo ndivo vega vangosara vari vega, vamwe vese vakapera kufa. But takati tichisvika kunhamo kuya Bamukuru vainge vasipo. Takasvika pakuviga munin'ina wavo Bamukuru vasipo. Vakazotouya after tabva kumakuva, ndipo patakabva taona motikari yaBamukuru ichisvikawo pamba, ende ivo tikadzokera kumashure. Bamukuru ndizvo zvavanongoita kubva tichikura. Hapana musi wekuti vainzi vanochema nedzimwe hama. It's either pamariro vanenge vasipo kana kuti vanozouya a day after mabva kunoviga mufi. Ivo Bamukuru ava vagere nemhuri yavo zvakanaka. Even vana vavo vose havana kana mwana 1 ari muno muAfrica, vose vari kudiaspora. Nesuwo zvedu mumhuri medu tiri vanhu vanoita sekunge tine chipo chekubata mishando iyi yemaoko. Hatina munhu watinoti uyu ndiye anotambura, but dambudziko riripo ipapa pamukomanashi pakuti mhuri yese inongobatwa chirwere 1. Nyangwe munhu anongonzi angotemwa nemusoro akaenda kuchipatara anobva atonzi abatwa nechirwere chediabetes. Navachikumbira kungobvunzawo kubva kune vanoziva kuti ndizvo zvinoitika here zvekuti dzinza rose ringabva rapera nechirwere same ichocho chediabetes. Takati tiri kumakuva tiri busy kuviga bamunini, ndakatarisa so ndikaona ndikati asi Mwari, kana kuriko kutonga kwenyu kunorwadza, because ndainge ndakatarisa munda wemakuva mukomanashi vanhu vakapera nechirwere same ichochocho chediabetes. Hakuna munhu mumhuri medu watinoverenga kuti uyu akaurawa nechimwe chirwere, yese ingori sugar diabetes. Izvezvizvi ndine imwe hanzvadzi yangu, nayewo akatanga kurwara, saka takabva taendawo naye kuchipatara muno muSouth Africa, but ndaitoita sekunge munhu ari kuprofita because takangoti tichingosvika kuchipatara achiitwa matest results aya paakazobuda akabva angonzi ane diabetes. Izvezvizvi atori patreatment yediabetes, hatitombozive kuti nayewo zvichaguma nepi. Inini pandinofungidzira kuti ivo Bamukuru ndivo vane chekuita parufu rwababa
vangu, because I still remember kuti tichikura amai vedu vakambotudza imwe story, because ivo vakati vachipinda mumusha vakaita zvekutizira, then ivo Bamukuru ndiye munhu ainge akatanga kuenda kunoshanda mutown, aiitawo zvekukanika motikari nei, saka vaita vachitora vaneng'ina vavo. Vana mudhara vedu vose vakadzidziswa mabasa iwawa ekuita umakanika naBamukuru. So ivo mama vakati pavakazotizira vaitogara mumotikari nababa vedu because vainge vasina kana kwekunogara, but hanzi zvaiitika ndezvekuti ivo Bamukuru naamai guru vaiti kana vakatanga kupopotedzana, amai guru hanzi vaiburitsa mashoko ekuti izvezvi udza vaneng'ina vako nehanzvadzi dzako kuti kuungana kwavakaita pamba panapa inyaya yekuti zvinhu zvako zvinoda pekuti zvinopota zvichiwana pekuyamwa ropa. Saka ukazobatanidza mashoko iwawo ainge akataurwa naamai vangu nezvese zviri kuitika mudzinza, and also hama yose yakachengetwa naBamukuru, magumo acho munhu iye anozongorwara nechirwere chediabetes. Vatoriko vakawandisa, even vazukuru vana vevakwasha chaivo vakachengetwa naBamukuru, but in the end unozongonzwa kuti munhu iyeye akazongofa abatwa nechirwere chediabetes. Saka mukomana mubvunzo wangu mukuru ndewekuti is it possible kuti dzinza rose ringabva ranzi ratukwa pakusvika pekuti munhu wese afa anongofa nechirwere cheshuga diabetes, and also izvi zvava kutaurwa naBamukuru zvekuti vari kuda kugara amai vedu nhaka, amai vedu munhu atochembera, zvinoitawo here? Patakambozama kutaura nevana vaBamukuru avo vari overseas kuti ko madii mambotaura nababa kuti izvi zvavari kuda kuita zvekugara nhaka, I don't think kuti mukore uno zvichiriko, especially imimi muri abroad. I think kuti macultures ikoko ari more advanced than isusu tiri kunoko. Komadi mambozama kuvaonesa, because mwana mukuru waBamukuru ndiye watingangoti ndiye first born wedzinza, iye ariko ikokoko overseas, but akabva andiudza mamwe mashoko andisina kana kunzwisisa. Akabva ati our culture is our culture. Kunyangwe kuno kwanditori kune mamwe marudzi vanototevedzera culture yavo. After mukoma vanditumira message iyi zvakabva zvakonzeresa kuti inini navo tibva tatobudana zvachose, and also zvakaitika ndezvekuti hama dzedu idzi dziri kuabroad idzo dzinoita sekunge dziri kusapota decision iri kuda kutorwa naBamukuru, but isusu vana vari paground, like isusu tiri kuno kuSouth Africa takabva tangozvitawo chigroup whereby we are opposing zvese izvi zviri kusapotwa nehama dzedu nezvacho zviri kuda kuitwa naBamukuru. So even if tirimo mufamily group racho rangovawo group rekungotiwo sevanhu veukama, there is no way yekuti tinokwanisa kuzongorasana, but ukama chaiwo wekuti tinganzi tichiri vanhu vane unity hapasisina zvamuchose. So my question kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti zvinhu izvi zviri kuitika mumhuri medu zvirikowo here kune mamwe madzinza? I'm so tempted kuti ndinge ndichiexposa hama dzangu dziri ikoko kuabroad nditotaura mazita avo, so that the whole world can know kuti izvo zvacho zvavari kuda kutifoseredza kuti tinge tichiita, kana zvainge zvichinzi zviri kuzoitirwawo pana mai vavo, vaizobvumirana nazvo here, kana kuti vari kungotitorera advantage yekuti isusu we don't have a say. Chimwe chinonyanya kundibaya moyo ndechekuti pane this other time Bamukuru vakangokarika vaisa voice note muWhatsApp group vakati vakomana kana kundikwazisa amusina kana nguva yekumbondikwazisa, is it because now mava kudada nenhau yekuti mava kugona kugadzira motikari, but munombozvibvunza here kuti dai inini ndanga ndisipo akauya nechipo cheumakanika mudzinza, handiti dzinza rose ringadai rakafa kuita marombe. Saka zvinhu zvakandibaya zvekuti, saka does it mean kuti ivo Bamukuru kuti dzidzisa kwavakatiita basa iroriri reumakanika, does it mean kuti tatova nechikwereti kwavari kweupenyu hwedu hwose here? Vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu. Iyi ndo inonzi a family that has been divided. I just pray kuti they will find the time yekuti vange vachigara pasi vachikurukura nawo iyi. Rekaiti bataenda panyedo inotevera. Hanzi makadi mukoma nashi. I saved your WhatsApp number some time ago,
but ndainge ndichingohesitata kuti ndiuye nenyaya yangu. But I am so glad kuti especially pamakamboita this other interview nevamwe mukoma veku UK zvakabva zvandipawo confidence yekuti ndinge ndichida kuuyawo neconfession yangu, but ndainyara pose pandaida kutanga kutaipa nyaya yangu ndaibva ndangodeleta because ndainge ndichitongonyarawo kutaura nyaya yangu. So recently pamakazoposta nyaya yomwe musikana achitaura confession yake yekuti iye akaenda akanotengeserwa shavi renjuzu, I then realized kuti saka zvinhu izvi zviri kutoitika all over the place. Ininiwo ndiri umwe wevamwe vanhu vakaenda vakanotenga njuzu, but in my case I didn't even realize kuti zvacho zvainge zvichiitika pandiri. Ndainge ndichitotengeserwa njuzu, zvinhu izvi ndainge ndisitomborina kana kumbozvarwa nazvo kana kawana, but zvakangoitika ndezvekuti inini ndiri munhu mutsvuku zvekuti sometimes kana ndichifamba people they do mistake me as a colored, but nditongoriwo munhu mutema. So pane pamwe pandakazomboenda pane rimwe sowe, but ndainge ndichitongoperekedzawo friend yangu, then ndikabva ndazotanga kuprofitiwa nevamwe madzibaba vakabva vati pandiri vaona paine umwe mweya, but mweya uyu mweya wekumadziva ende unofanira kunge uchizopembererwa usati wazotanga kundidzingira varume, and also umwe ushavi uchange uchizouya kwandiri. Amai vangu vakafara pavakanzwa mashoko iwawo because it seemed as if pane zvimwe zvinhu zvainge zvakanaka zvinofanira kuzouya kumberi uko. She supported me a lot. Ndivo vakatondibatsira kuti ndinge ndichiunganidza mari yezvinhu zvaifanira kuzotengwa. After tatenga everything takazodzokera kuna madzibaba vaya. Madzibaba ava vanoita zvekusanganisa chivanhu zvose nekunamata, but zvimwe zvakaitika ndezvekuti mama havana kana kumbogara vazivisa baba process yose iyi yandainge ndichiita. At that time ndaisatomboziva kuti kana uchipembererwa acho anonzi manjuzu, veukama veropa rako vanofanira kunge varipo, but takangoenda ndiri inini, mama naamai guru sisi vamama. Takaenda kuya tikatora madzibaba ndokubva tazoenda kulake tikatanga kupembererwa. Amai vangu vakazondiudza kuti ndichangopedza mukubva mukubhabhatidzwa ndiri panze, hanzi ndakazongodonha pasi ndokubva ndatanga kutaura, but kutaura kwandaiita kwairakidza kuti wainge uri mudzimu, uchirakidza kuti mudzimu wemudzinza. Hanzi wakabuda iwo uchiti tengai tsvimbo nemamwe machira, vakabva vatoudzwa type yemachira acho. Zvinhu izvozvo mukoma takabva tatozvitenga tikabva taenda tikanozviviga kumba kwaamai guru because tainge taita zvinhu izvi baba vasingazivi. Ivo amai vaiti ndaingofungidzira kuti tiri kuenda kunopemberera zvinhu izvi zvemanjuzu, but pane izwi rakazobuda pandiri richitotaura kuti rinoda machira, saka machira iwawo takamatenga in secret. Zvinhu izvi zvinongozivikanwa neni namama naamai guru. Machira acho anongogara kwaamai guru zvese netsvimbo yacho. Baba havana kana chinhu chavanombosiva. Mukoma, after I've heard so many stories panhau idzodzi dzemachira, hana yangu inongogara ichirova kuti ko zvinhu izvi zvatakaita mangwana hazvizotinetsi here, and the day rekuti munhu wemumhuri medu akazofind out kuti ndizvo zvatakaita namama hatizopindi busy here. Kana mukapostawo nyaya yangu please notify me ndizotevererawo macomments evamwe. Ndonyaya yakabva kune mwanasikana uyu. Zvivindi zvatinazvo semazimbabwenzi zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma? Inini ndakaonawo mukadzi wangu achiisa weti munyama. Hanzi weti inobvisa munyama. Ndiri murume akaroora zvakanaka ende nemukadzi wangu tiri vanhu vekuti tinogara tichiseka ende hatina kana nguva yekutukana, asi zvinhu zvandakazoona nezuroma manheru zvakaita kundisemesa. Nanhasi ndinongonzwa ndichida kurutsa. I don't even know kuti akasarudzirei kuti ange achidimbura mufaro wainge uri mukati meimba yedu. Ndakatosvika kumba zvakanaka ndachaisa eli. Ndakatogara namadam paipaya. Imwe shamwari yangu yakabva yangu yakati handiti tese tinotamba pool. Saka panotambirwa pool is just about 3 houses from where we are renting kuno kuSouth Africa. Takabuda paipaya tabva taenda kunotamba snooker.
yoga. Takatamba game yedu yekutanga, tapedza pabva pasvika vamwe vakomana vakabva vati vari kuda kubheja. Saka vanhu vachibheja paya ndakazongodhiniwa nemadhiri ainge ava kuitika because mamwe maSouth Africans ainge akabheja. Saka vane vachida kuzoita noise kana munhu akatyiwa. Ndokubva ndati regandidzokere chikudheni ndichazodzoka time. Saka ini nemukadzi wangu tinogara mu1 room. Unongoziva zvezve kuSouth Africa kuti madoo acho mazhinji unongoita zvekuisa cheni obva watokiya dhoo rako. Saka pane rimwe buri rekuti kana ukatodongorera unotoona vision yese inenge ichiitika kumba. Saka buri iri kana ukadongorera unobva watoona zvine zvichiitika pakanangana nestove. Ini ndiri munhu wekuti ndinogara ndichingoita majokes nemukadzi wangu. Sometimes ndinokwanisa kungokaruka ndasvika pamba ndobva ndangomuvhundutsira tototanga kutoseka paya. Ndo zvanditongori semunhu nyange kubasa ndinotongozivikanwa kuti ndinofarira majokes zvisingaiti. Saka ndakati ndakadongorera paya ndakashamisika mukadzi wangu anga akabata chimwe chibhaketi chatoshandisa sechemba. Ndokubva atogara pasi paipa pachibhaketi paipa ndokubva atanga kuita weti. Akabva atora chigaba chiya ndakafungidzira kuti apa munhu ari kuuya kudhoo kuzorasa weti iya pachakandinetsa. Akabva atoenda pastove, pane chitebho so chatakagadzira patinoisa stove yedu ende aitoratidza kuti aibika. Ndokubva atora chigaba chaicho chechemba ndokubva akuturira zvinhu zvaiva muchemba muya mupoto muya. Munhu bva atotanga kurunga. Ndikamboda kupinda ndikabva ndazviudza kuti arega ndimire kuti ndione kuti munhu uyu ari kuda kumbonyatsoita sei. Akabva atora chichemba checha ndokubva anochisa pazasi pebhedhi. Ndobva ndakazopinda mumba. Ndichipinda mumba ndakuti kuti akarohwa nehana zvisingaiti. Maziso ake ndakamutarisa akabva amhanyisa maziso achitarisa paipa paainge apfekedzera chigaba chechemba. Ndokubva amhanyisa maziso ake akadzosera kupoto. Ini ndakana kumbogara ndamubvunza iye ega ndiye akazongotanga kungotaura nyaya dzake kuti pane rimwe gurupu randiri. Saka ndanzwa zvichinzi kana ukabika neweti zvinobvisa minyama kunyange mumba. Mari yamunenge muchibata inokwanisa kutogara. Even love inobva yatoimprove mumba. Ndakamuti ndirakidze mamessages acho. Mamessages aya kuti achibuda munhu achada kuburitsa mamessage aya akangopinda pagroup akabata foni akabva ati uri kuiona message iyi ndo message yacho. Munhu vatotora foni yake akatoti kanitodelete message iya. Saka proof yekuti ndo zvaakadzidziswa mugroup handitomborina mukomana ashi. Ndichitouyawo pano it is because ndakaboyekana zvisingaiti nezvandakaona mudzimai wangu achiita. I had tried so much kuti ndinge ndiri murume wekuti I will be so romantic. Taitomboita nyangwe maTikTok videos tichitamba masongs akasiyana but I didn't know kuti iye she is not satisfied nehappiness iri mumarriage medu zvekuti anoda kusvika pakundidyisa zvinhu zvaanenge aisa weti yake. Please kana mukaposta ndiudzeiwo ndimbotevererawo macomments evamwe pamwe kune vamwewo vakasangana nazvo. Zvakangoma hazvo vedare. Iyo ndo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ameno kuti munozvionawo sei Zimbabwe. So nyaya yedu inotevera mukoma ava vari kuti kana ndikangozama kuisa voice note ndichitaura nyaya yangu ameno zviri kubva zvaita voice rangu rubva rangotanga kushoshomara. Saka nezuro vakatumira audio but out of that audio panongotanga kunzwika somewhere around 4 minutes. Pekutanga pose apa pavanenge vachitipa the information about confession yavo hapana kana chinombonzwika. Saka ndangokata pacho pavanonzwika kuti tikwanise kunyatsonzwisisa kuti what is it about this confession yekuti haisi kuda kutaurwa nezvayo. Mukomana akapfata shamwari yangu ndiye andaenda naye kuchera tichiwirirana. Nokuti taiwirirana taiswera tese tichiti yava friend yangu. Saka iye ndiye aiziva zvokumaina. Ndisati ndanyanya kuziva zvokumaina. Ndobva ati ende kumwe kunonzi kwaPeuru kumakomo kune migodhi yemaGermany yakasara nangirikiri yakasara kudhara vhele yakachekwa kudhara namaGermany kuti migodhi yachadi yachashanda. Saka takabva taenda ikoko tikatanga kuchera takatanga tabvikitsiwana zvimari tichingoona zvimari tichidzokera tichingonochera tiri 2 pakati pedondo. Saka zvatakaita takabva taropa kg 1 kg yegold. Saka inini ndakabva ndataimira shamwari yangu yaichipinda mugodhi kuti mugodhi tachi takadzika. Saka paipinda mugodhi ende inini ndakabata mari iya yandakaibata aipinda mugodhi kuti anobudisa stove imwe. Saka pakati achida kupinda mugodhi akabatirira because kana uchipinda mugodhi unenge wabatira namaoko ose
wakatsika kumasaidhi nekumasaidhi nekumba. Ndabva ndamukandira zidombo ndobva ndamurova pamusoro ndobva adonhera pasi mumugodhi. Ndobva ndapinda mukati mumugodhi ndobva ndamutarisa ndobva ndaona ndobva ndamuona afa ndobva ndabuda. Saka pandakabuda ipapo ndakabva ndatora imwe stovu yanga yasara kanoigigisa ndikatora mari yayo ndobva ndaenda. Saka ndakangoudzawo shamwari yangu imwe ndaitamba nayo zvinhu zvakaitika ndobva ati uchaita ngozi ndachi kun'anga. Ndobva ndaenda kun'anga ndobva n'anga yakandichajewa 1500 US kuti ivhare ngozi pasava nezvimwe. Saka akandipa mushonga ndikaushandisa ndikambotogara nguva refu ndichingoshandisa mushonga uya ndisingamumboni. Musi wandakarova mukomana uyu ndakaenda mbokonjomubvunza kuti akamboona mukomana here tinde kubasa kanzi buda makusiyana chitaronda kubasa nchidzati vasandisuspekta nekuti taiwirirana. Mapurisa akambotova ichindibvunza ndakati nandizivi. Ndakatosvika kumba kwavo ndichimutsvaga zvikanzi abuda. Saka ndakagara. Saka one day manje ndakati ndigere ndobva ndaona shamwari yangu yakagara pasaidhi nezvinzi ndoda kuenda kumba kwedu ndiperekedze tiende kumba kwedu. Saka ndakamazvo ndiri kurota ndobva ndashamisika. Makuseni mumba zvamumunga makaita imba yangu yandakatenga mumunga makazadzawo machira ari mumasingi zvinhu zvese, matv ari pasi akasukwa pasi, masofa akakumbutsiwa ndombodosha kuti chii handizi kuti pana anogona kundibatsirapo here nekuti handionisi kuti mugodi wakawira imomo achawanikwa nekuti chero hama dzake ndofunga hadzina mbodomuwana imomo. Saka ndizive kuti pana anogona kundibetserapo here ndizive kuti ndoita sei nekuti nyaya yacho iyi yandichungurudza nekuti ndombomuonazve anogona mwana avete pamubhedha mukomana wacho. Sometimes pana hama yangu inoziva izvozvo nekuti ndodohla kuti ndikavabudza ndodozopinda bhizi but ndizvo zvinhu zvandosangana nazvo izvozvo. Handatambura hama dzangu shuwa ndombura mundibetserevo shuwa. Ndozama kufamba kumaprofita but vari kuti ndofanira kuenda kwahama dzake. Saka ndohla nekusungwa nekuti ndatambura hama dzangu vedu. Ndo confession yatakatumirwa namukoma vedu ava. Please let us talk about it in the comment section. Tichadzoka zvekare with another episode.